So guys, tine a long trip yatoda kunoita gogo ati no before madzokera kuZimbabwe wakwati pari kunhu kwatoda kuti mumbosvika mumbonoona muchakuona inandizvokuudzai ndiri muzhira ko mota yakapera petrol ndiri muzhira kuindako hamuzviona manje saka apa vari kuprepare saka ini ndatoti nigogo hangu vana vachimutoni vanofuma vachidzokera futi kusaiti mangwana makuseni then ndati ndoda kumboenda kunotsvaka kunotengeswa hembe because patenda unoona nemabhazi veve tachingoudza takasvika wati mangwati tumona gogo toya nesu kubhazi then anga nemapresents akanga achipiwa futi so ndati ndoda kundangu kunotengeswa hembe guys inini this thing ichi takaudzwa tiri mushira tichobva tifamba tiita zvokuseka zvikanzi tinoenda na 7 am takamira muchegutu namukudzeya ndezvikanganwe ndobva tatenga tana kutenga hembe. Let me show you what happened. Ndikati because tasina kusuka maoko wangu ndachibata mapotato tasina kusuka tasina kuwacha ndati kuna muku chiandetese ichi this one ndimbokurevere nema ndakachitora $2.50 ndofunga muikira. I don't even think kuti ndochikwana chilegini ndofanira malegini but I don't think ndochikwana ndakachitarira kudai kana chichikwana choda top yakati rebei but chionei zvakaitika guys. The funny thing, this t-shirt ndakanga ndida kutotora 2XL mukudze ndobva ati no sister musatora 2XL handiti ndikati nekuda kwei zvikanzi ndadzikwani ndobva ndatoti zvikanzi ngatore ma 3XL mukudze mbatora yake 3XL indokutora 3XL yangu ichi chi-t-shirt chiguys ndochipfeka kudai ndochana ndakapfeka zvuro chakandimba kuita chibody top lucky enough chakapinda because ndasina dzimwe dzakachena ndakafamba tikatravela mazuva ese atakafambawo chiti ina ndakatemba kuti pandodzoka ndowacha makuseni washeni yangu yese ndaiwacha makuseni washeni yese mazuva rovira 7 ndodi topinda muzhira zvikanzi hayi makuseni ndikati inotodini ndopatanga notenga izvi wona this one is still new inyowani futi iyi but haizoiti manje kuchipfeka nechilegini ichocho ndondati ndozozviona ndave mberi. This one is still new too saka ndakutomirira because tumakatsi tudiki anozvona tudiki tukatsi even mukudzi akataura kuti katudiki iri jini ndikaripfeka zvinhu asi kati gogo ina ndigoni kuramba ndichapfeka jini irori saka ndoda kunotsvaga kunotengesewa hembe ndanzikwanzi kuya kunotengeswa hembe makuna kumakura saka hanzikoko saka asi havazotengese futi zvituku here. Aiwa unozviona kune zvimwe zvimabhalalaka zvakawanda saka pane ndoda kumboenda yako ndimbonoona mamaketsi wati saka gogo wati no problem it's okay saka ina because right now as it stands handina chekuchinja nachekupfeka na Washington ndo atombochinja ndasaka toone chake ndaona uyu atopfeka jeans yake nemwe t-shirt ini nditori pa lost and found tatina ndigoni togoita kunhu kwacho ndikati ndoina musoro uchidai wangu wachinza unanyanya kudai so ndaitotsvaka kutogadzirwa mangwana ndipune ndakachena kwatiri kuinda ino time manje zviri kurambirana izvionetsa kududinura because dai pasina izvo maitondoona ndakasileya maitondishayiwa because ndamboona mumwe mukoto kune kwandaona kuri kuitwa zvistondido ndakufarira mo indofarira mamo bati gogo mandiona zvenyu mimi ndakadzikama otherwise ndisina kudzikama ndatombowa nzvenga actually vanoziva vazi nemere gogo ndatipire 2 seconds ndikuzekezi ndakutaura chokwadi ndinoda kureurura ndatipire 2 seconds aiwa kutonzwa magumbeze pese uri kutenga magumbeze guys I think ndofana kutombona matikwa vanombozokera kwababadibhoni uchiwa munyaya magumbeze kadokuno kwabadibhoni. Serious guys, I think I'm obsessed with the blankets. I don't know. See, that's the thing. This thing asichakanaka. Ndaona ndichifamba takubuda mumo matati miyambe. I'm not kumuona. So I like this thing. Ndobva ndaenda kati chirega ndanga calculate. So this thing ndachitenga ndichatotaura mari yacho vanhu vakatozotuka ndachitenga mumoichi this thing ndikati I like this thing ndakagara ndichitendera saka nagogo pangu ndikati inini kapa muchasvika kumota kuti ndoda kubatai ndobva ndanzvenga
ndovada tosara muyamya ndasvika vakandimirira zvokwadi vanatira this thing changu ichichi ndangochifarira. I like the quality guys, I like even the fleece thing inside nochiona ndangonzwa kuchifarira saka hapana ndaudza kuti inini ndozvo ndadiviri ndibude kwazvo light. Saka inini I didn't tell anyone kuti ndopfungwa dzandaita kuti ndinotenga ichi chinhu ichi. Isu tatauronga kuti mangwana ndopanichaenda kuchina ndobva ndangofunga kuti what if chifundisi chemuchina shopu chacho chikasanditira simeo yandinoda. Saka chirakaitasi nditenge ichochi. Sometimes expensive things are nice. Amunozvona. Saka ndati gogoka ndikaita mistake yekuti ndambodzoka kuno zvokwadika pei yese ndopera kuhappy nekuti ndaona ndikati right iyo ndatoimaka iyi ndaimaka ini I like shopping guys, kama musingazivi I like shopping. Ndikaona ndohwakuvaviwa muviri wangu wese unoti ndichihuta mazviwa gogo mai ndakavakatogona mwari vakati saenda kuzvekwenyika dai izvozvi pese ka I don't know ndisinangana kana imba usina handisina ndotoda handipode kana kurevere nhema kuzimbabwe yachengoti asati anyatsoona kune plus ndibasa randikatara kumamisha otherwise mwari weka kune sorry zvokwadi even zvambukona ndikati ndinochinja ndikuita musalari ndichizvichenera ndichiinda. Saka obsession yekutenga apa zvinototi dhure yakatondibata ende inozoti kana yandibata inondibata nesimba. Ipapa ndaona mumwe musaluni mandaona mamuchigadzwa varungu ndoma ndaona ndikati right mevarungu ndoma ndotoda zvo. Saka ndandoti saka zvino manje musoro wangu ndobvisa ndosvaka na long weave ndogadzwa zvinhu zvangu zvakanaka ndodzimwe pfungwa dzananadzo time haizonditenderi nekuti mangwana trip goka vadi vanhu nononoka ndingatosara. I cannot lose that trip. So ndichamboona kuti ndikakwanisa vanogona kundigadzira rekuti zvitwa 1 zvichispraywa ndosvikawo kana malashi I don't know we'll see kuti zvichafamba sei but mweya wokuda kushopping wandibata ndandakausiya kuThailand asi izvozvizvi unenge goreno unoda kudzoka zvine simba. Mwari dai vandibatsira shuwa gogo ngadai mwari vandibatsira nekuti imba haizoperi ndongogwisana nedzo dzishopping asi ndikapedza shondiimba asi ndikapedza imba uye sarenda gogo muchanditoita kukundifonyera kuti shironi zvakwana. I will be obsessed. Kana iri sendege ndofunga ichaita zvekutiti shiro ndimbomira zvakwana ndozvandendotoita izvozvo. So right, let's go. Ndoda kuiwekera this one is but mangwana I know very well zvinozoguma kubatsirira mhani kudai ndozvo zvinondibhoira kubatsirira majuice handi ndoda kunoonekera ndoda kunoti ndikuratidze ku hatiri kuda kuwekera ndoda kupicture. This is what I'm going to do. Saka kunoku I don't understand mapotatoes apinda apa. Mapotatoes ari kunoku guys. Imwewo type imwe sandambovona. Hamunozviona. This is the type yemapotatoes ari kunoku. Ndiyo type yacho iyi. Saka iriyo type yacho iyi guys ka. Ndofana kumapara tatozvikangana kutasa kuti chirimo here chekutasa chemapotatoes. So ndoda kuprepare for the trip yemangwana ugora kupika chikafu chembuka. Tionaiwo guys apa potato razviona. Saka this potato green ndikavata ndamapila ndomaisa mumvura ndozvandoda kuita ndofuma makuseni ndichimagadzira ndoita zvimawedges ndozvandaita because hanzi by 8 tofanira kunge tabva panapa. Saka ndikufunga kuti ndimagadzire mangwana makuseni kusvika ndapedza ndichidaiwo ndikaminyeta ndombozorora ndodzoka ndomaika ndikavata ndamaita zvo ndikuita kuti time yangu isazondivata yakadii ndivata ndakamaisa mumvura.